Atizvigone zvatakaona nezuro zvuna mambo izvi nen'anga mambo abhadhari mombe kudiwa nen'anga. Hatina mari. Nyoka yakaonekwa nemunhu wese chero nemuduku wose nemwana akaiona nyoka iyi. Munhu anenge ane chinhu chake kazhinji munhu ane chakaipa haabvume, asi kuona kwokuti umbowo nekutaurwa kwazvinenge zvichiita pane zvimwe zvamunoona nemasaini ekuratidza kuti munhu chinhu ichi ndechake. Takaiona nyoka, takanzi pindai muone. Takaiona nyoka iyi iri pakona pamba yakaungana. Ndobva tangopizwa kuti chitizo chibuda panze. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Makadini muri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Neva Kinod. Ndiri messenger of court kwa mambo Makope. Iko zvinezvi kutaura kwandiri kuita ndiri kutaura ndiri kwa Zambara. Inova iyo Zambara village. Riri dunhu ramambo Makope. Ndichishanda ndiri messenger of court kwa mambo Makope kana kuti mupurisa wa mambo Makope. Chitiko chakaitika zuro ndechekuti pane nyoka yakawanikwa zuro. Nyoka iyi yakanga iri mumba. Nyoka iyi kana kuri kuyera uyero wacho ndingangoti inokwana half 50 kg. Yakanga yakaungana pakona. Kuungana kwa yakanga yakaita ikoko takaisiya yakadaro. Vazhinji vakaona nyoka iyi. Munoona kuungana kwese kwakaitika uku ichokwadi. Sekuru vari pana vanonzi katipoti sho ari kubatsira vanhu zvichokwadi, asi nematauriro akaitwa mukati memusha uno waZambara, Zambara Sabu, nemaererano nechikara chiri mukati memusha uno nekuvhiringidza kuri kuita upenyu hwevanhu. Asi nyoka ishuwa matauriro akaita vachisumuka mukati mezimba ravo vachienda mukati medunhu rine nyoka mukati memba iyo. Zvakanzi nyoka iyi ndakaigona ndinoitora, asi zvakuda wemhuri kana shumba kuti muungane tibatsirane kubvisa nyoka iyi. Nyoka iyi yakaonekwa nemunhu wese chero nemuduku wose nemwana akaiona nyoka iyi. Aiona nyoka iyi zvakanzi rarai mukati mezimba iri muchiimba ngoma, asi pakuimba kwanga hana kukwanisa kuzonorara mukati meimba yakaonekwa ine nyoka. Vakataura kuti zvomochiita chirarai kunoku, asi kurara hakuna kurariwa. Vanhu vakarara panapa zimba rasekuru vachiimba. Zvakana sekuru nyoka muchaiona mangwana kusina.
asi nemavhariro anoita dhoo mukati bemba iyi, dhoo rinonyatsovhara dhwadhwadhwa muchemuche pasina nagwanza rinosara. Asi nyoka ine makuriro aene neuhobvu hwanga inayo iri rudzi reshato. Nyoka iyi chizoenda neruzhinji rwevanhu nasekuru katipoti.
Ansoroi. Tokumbira musikadere kunze. Ende kunze. Vane numbu. Vane numbu musafene mwe kuda bana. Vane numbu wese. Babo. Nevese vana vacheche. Kwamsoroi. Zanzivane numbu nevana vacheche. Suduruka yenda ikure vane yedi futi bza yedi numbu vese ngavapfe. bza yedi msolo Takura wese ndai kure. Vana vacheche. Yatisa hiyo. Ande. Takura sei. Kapa mushuno mu. Ngamba ndatutani. Ndechako. Ndikati yomenzera papi? Pano. Papi? Pano. Ndikati yomenzera papi? Mayozenzera pano? Ndaradika kuzumba. Sekuti waimba nemi, zviziva kuti muchachitora. Mwanangu. Asande kuyambira yeziro. Makataura. Akaona nyoka zingani? Tazamanja. Akaona nyoka yese simuza maoko. Akaona wese nyoka. Hata so. Teguriwa takaiona ngombe. Pasina kuiona nyararai. Ekakura sei? Hata so. Vakurwani. Saka dakuisvaka. Amen. Hata so.
Muwezi wandaona mimi panda kufura kusena hapa ndaona muwezi wao. Ipapa hapa ujidai. Yabuda usiku. Na chepa inapero wangu. Ndizo. Mzuguru. Uri mkono ke. Upeze musho shumba shani wewe. Musho shumba shani ndio wako wewe. Umurowa. Obarorwa mumusha. Ndio mulizo musho shumba shani wewe. Nasi kutezerana mwanangu. Telefoni yako mila. Akwe telefoni yako wewe. Hizo mafoni mbomirai. Iyama yako aikonerwi yaikonerika usadaro so Isusu takadedzwa nasekuru ndokubva taimba ndobva zvanzi handei pamusha pasabhuku ndobva taenda pamba pasabhuku ndobva kwatanga kuridzwa ngoma. Sekuru vakamwaya mishonga yadhiesi yasabhuku, vamwaya mishonga yadhiesi yasabhuku ndopakanzi ngatikwidzei kumusoro. Idzimba idzo ndedzani? Vanhu ndobva vatsanangura kuti ndedza bamunini, zvikanzi ndiko kune nyoka ikoko handei. Ndokubva taenda nasekuru. Shuwa ngoma yakarira, kwakatumwa weri kunotora makii kumba kwababa kumusoro, makii akashaika. Maxwell ndiye akazonotora zvisimbi zvekupazisa dhoo. Apaza dhoo nyoka yeshuwa vanhu vakapinda vakaiona. Isusu takazopinda pekupedzisira
padedzwa mukadzi wasabhuku wekumusoro ndopandakapindawo ndobva taiona aiwa nyoka yanga yakakura zvekuti ranga riri zihata riri zihombe asi yanga ine mavara kunge laini rebrown neblack kunge shato here riri zihombe ranga rakagonya zinyoka iroro. Saka nenguva iyoyo takabva tabuda sekuru ndobva vati tiri kuda kuti vanhu vazorarira kune nyoka ikoko. Kana isu takaona sekuru takaonekwa isu takazoona zvakazvikura uyu ndiye uchibva muchimaenda kupi tanoona nyoka kubva apa ainzwa usiku asati zoti yazoridzirwa kupi, asi tiri kunzwa vamwe vari kuti sekuru vakakumbirwa kunzi sekuru nekutyawo kuti aikumbirawo kuti tiridzire ngoma kupi kuno kuti saridzire kumusoro vakati vateya tinodayira tunenge kwakarara gate here. Saka tazongomukota kuenda taona nyoka musisina asi muhweshwa tauona. Mhuri yeZimbabwe ini ndinoitwa Maxwell Zambara, ndiri first clerk of court kwa Chief Makope. Ndichishanda ndakadaro ndiri mudare raMambo Makope. Muno ndiri mumusha maZambara. Mune chichemo chakasvitswa naSabhuku Zambara achisvitsa kuna mambo kuti ndine mhuri dzangu dzandinorarama nadzo saSabhuku. Mhuri dzangu idzi dzinenge dzichinditambudza mukugara, dzinonditambudza handisi kunyatsoziva kuti zvii zvingadiwe pakuti ndibatsirane nemhuri dzangu. Saka nekudaro Sabhuku vakatora danho rokuti vakurukure nemhuri yavo kuti vatore godobori, godobori akwanise kuona mhuri kuti chii chinenge chichinetsa mukati memhuri, dzingave dziri ngozi here, ingave mweya yakaipa here, kana kuti zvingave zvikwambo. Saka godobori apinda muno mumusha maSabhuku Zambara atenderwa namambo. Pakaoneka kuti musha wanga wakatakura kurema, saka zvimwe zvezvimwe zvakawanikwa zviri mumusha inyoka, shato yakawanikwa iri mumba. Mumba macho mune mazuva nemazuva musingagarwe, munhu wacho anenge achigara asipo pamusha. Saka kugara kwaanenge asipo pamusha, takasvika pamba pakakiwa, takasvika munhu akanga ane makiyi asipo, hatina kukwanisa kumuwana, anova baba wemwana. Saka pakabviswa, pakagujurwa pamba apa, ndokubva paonekwa kuti pamba pane mazuva pasingagarwe zvechokwadi, asi shato yakawanikwa irimo mukati umu, zvokuti musha wese vakanga varipo chaunga chese chakakwanisa kuona shato iyoyo. Saka mhuri ichidaro yakanzi kuti shato iyi ibviswe, pane zviri kudiwa kuti musha ugaririre pasi, uyezve yanga ichinzi yakashatirwa, yakagumbuka maererano nezvainoshandiswa zvacho. Iyi shato yainzi inoshandiswa pakusunga raramo yemhuri yemumusha. Saka raramo yacho ndeyekuti shato painenge yakaungana, mhuri haina chainenge ichipundutsa mukurarama kwayo, asi yakamboti fambe fambei, mhuri inogona kutambanukirwa nezvainenge ichiita sei ichiita. Saka nekudaro sekuru vakati ngatimboridzai ngoma kuti ndakakutorerai shato iyi. Chinoitika ndechekuti inoda kuti itorwe shato. Saka nokudaro ridzai ngoma, rarai muchiridza ngoma. Pakurara muchiridza ngoma zvinorerutsa zvinhu.
Saka nhasi shato yasvika mumba umu ndokubva yaonekwa isimo. Ipo pamba pakakiwa pakasungwa semasungiro atakasiya pakaita. Saka shato yaonekwa ichinzi yabuda mumba umu. Saka zvine nhoroondo yekuti zvida kutsvagiridzwa kuti sekuru vachatsvagiridza kuona kuti zvakafamba sei. Kureva kuti pavachatsvagiridza tinenge tichinzwawo kuti zviri kufamba sei kana kuti zvafamba zvadii kuitira kuti kana kuri kubatsirwa kwemhuri mhuri isununguke. Ndatenda munhu anenge ane chinhu chake, kazhinji munhu ane chakaipa haabvume, asi kuona kwokuti umboo nekutaurwa kwazvinenge zvichiita, pane zvimwe zvamunoona nemasaini ekuratidza kuti munhu chinhu ichi ndechake, zvichireva kuti vanenge vakunakurirana kana muri mumhuri vanonakurirana ndokunonzi kunakurirana nyoka mhenyu. Saka kureva kuti vanenge vakuti ndeye uyu, ndeye uyu, asi ndokuda kwokuti yakazobatwa chokwadi chinenge chizobuda pachena. Sekuru vanenge vachitaura, asi sekuru vakataura kuti yakabva nepamusha uyu. Pamusha payakabva napo ndopavanenge vachipa uchapupu hwokuti ndopainenge painenge iri shato yacho, ndopayakabva napo. Saka mumhuri mune kunakurirana kunenge kurimo. Saka tinongoda kuti mhuri pakunakurirana kwainenge ichiita vakwanise kunge vachiyananiswa mune zvakanaka, vachiwirirana mune zvakanaka, zvimwe zvichigadziriswa mune zvakanaka, uyezve murunyararo. Kureva kuti isusu chatiri kuda kugadzirira mukati memhuri magarikwa nekuwirirana kwemhuri. Hatisi kuda kuti mhuri ipesane. Takaiona nyoka, takanzi pindai muone. Takaiona nyoka iyi iri pakona pambapa yakaungana. Ndobva tangopizwa kuti chitizo tibuda panze. Kuiona takaiona zvechokwadi. Yanga yakakura sei nyoka yacho? Aiwa, yanga iri hombe, yanga yakaungana pakona pemba. Iri nyoka rudzi? Aiwa, hatina kumboiona rudzi rwaine, tangoona kuti svipa chete. N'anga iri kutaura kuti pandigere pano ndo pakatangira muhwezva. Muhwezva uri pano pagere ndobva akuidza zvake pamusoro apo paimba isingagare munhu. Imba iyoyo ndio yatakaona nyoka hata yakadai so inosvika mumabvi umu eshato. Ndobva tafonera mambo ndobva auya nezuro tiri kuremerwa nenyoka iyoyo ibviswe Changamire. Maoko angu Changamirayo, mantuwe Changamire. Rambai makadaro muchenese dunhu renyu kubva kumazowe kusvika kupi kana kuMozambique. Svikai Changamire, varoyi vawanda. Nezuro katipo takarumwa nenyoka. Mukatipo takarumwa nenyoka futi kaviri. Kureva kuti katipo nezuro nyoka ikapinda mumusima. Nezuro takaona hata yeshato mumba isingagare munhu. Takachora dhoo, ndiso takachora dhoo racho. Changamire, rambai makadaro. Nezuro mambo vakauya pano tutovashaya, ngavauye vataure nevanhu nyika ineyi tisunungurwe. Hatizvigone zvatakaona nezuro. Zvuna mambo izvi nen'anga mambo